ini ndauyawo ndiri kudawo kunzwa pfungwa dzenyu. Ndine this guy wandinofambidzana naye. Taane 2 months and planning kunoonana next weekend. So things have been okay. We talk about anything on video calls every day, every night till late, even 3 a.m. tobata zorora hedu. So this guy have been telling me, saying ndakambofara handisi kuda kukunyepera, but now I'm a grown person and I'm tired of games. I just need to settle. Ndakazvisiya kare, saka mostly tikataura pamacalls paya, tinogona kungotaura any topic. Anobva ati ndakambodanana nanhingi. I didn't know she was married. Aitondinyepera. Pandakazozviziva ndakabva ndasiyana nazvo because I can't date married woman. Apa vanhu vacho vanenge vachitonditi vanondida, but only kuzoziva kuti they are married. So I'm tired of getting vanhu vanonyepa. Saka zvese izvi anondiudza ndozvandoda kubvunzawo kuti nemaonere enyu tinozogarisana zvakanaka here, because kuroora haana hake. Akandiudza kuti ane mwana 1 waakamitisa. He is good looking hake, haashoreke. Chandakutya kuti anozogarikika naye here munhu akadaro. O ari kungoda hake kundiudza chokwadi. O ibenzi, o ihure. Chii nhai veduwei. Pane vakambosanganawo nemunhu anotaura zvakadai here? O anotaura zvese zvese. O ndoti kuva open here kwandiri. Ndibatsirewo because ini I love him. Hangu honestly haana chaanovanza. But I'm worried kuti zvinozobudirira here zvekuti tigare tese nemunhu akadai.